Maita yenyu madikani tinodada nemi nekuti munotisarudza nguva nemisi kuti titsandadzane tiri muchirongwa maisamba show umo matinombura nyaya dzakasiyana siyana. Chirongwa chatiri kuita nanhasi tiri kuenda padanho repiri. Takambochiita chekudzosa hunhu pamugwagwa asi vakawanda vakachema vakati aiwa chasara chiri mumhepo chidzokororei zvakare. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune madzisawira edu veTraffic Safety Council of Zimbabwe vatipa chimwe chikuva chekuti tigone kuchiita zvakare. Regai ndigashire mastudents edu abva kuUZ. Tinokutendai nyika yamangwana nekutibatsira pazvirongwa zvedu. Toda kutenda vauya vakamirira vagari veguta, vana mufundisi vanotipa donodzo nechenjedzo, vana sekuru vari pano, mese muri pano inzwai kugashirwa. Regai ndiende kuchikuva tipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti vanobata sei. Ndatenda mai Dr. Chisamba. Regai ndikwase mhuri yese iri muno. Ini ndinonzi Chief Superintendent Blessmore Chishaka. Ndinoona nezvokudyidzana kwemapurisa nevanhu ndiri paPolice General Headquarters muno muHarare. Tinokutendai neuvepo hwenyu. Ini ndinonzi Tatenda Chinoda. Ndini mutauriri weTraffic Safety Council of Zimbabwe. Tatenda. Tinokutendai nokutitsigira. Ini ndinoitwa Ngonika Tsvairo. Ndiri mabharani wegungano revaridzi vemakombi rinoitwa iro Greater Harare Association of Commuter Omnibus Operators muchidimbu Gako. Tinokutendai zvikuru. Munoziva kana makoka vanhu. Munoziva kana makoka vanhu vanoita nyaya idzodzo vakauya munonzwa kudzivirirwa. Nekuti hamuzoti dai vemakombi vanga vari pano, dai mapurisa anga ari pano, dai vetraffic, dai isusu tanga tiri pano, zvino tese tiri pano, nai tiri kukomba churu. Asi tisati tapinda muchirongwa chanhasi, ndinoda kutenda vazhinji vari kutiudza zviri kuitika pamugwagwa. Nyaya dzenyu tobva tadzimhanyisa kuna vana baba Chinoda, vachidzimhanyisawo kumapurisa. Tinokutendai. Toda kutenda zvakare vakamhan'ara nyaya yekombi yaibva kubhindura here kana kuDarwen yakaita zvisiririzvo pana Mazowe apa, ikabuda windi akarova mai nezvibhakera. Mataurirei kuti ndakupfuridzai, asi vanhu vakaita zvatinokurukura pano pachirongwa, vakaipikicha, vakapikicha nenhamba, vakataura zvese zvakaitika. Ngatimbauchirai maoko ivavawo. Ndo zvinogara taurwa naChief Superintendent kuti nemiwo muri mapurisa vakatoita upurisa hwakakwana ipapo. Tadzoka zvakare kwamuri vaChinoda. Nyaya yehunhu mumugwagwa umu inyaya here yamunofunga kuti tinogona kuipedza? Maita Dr. Amai nevateereri vese kwamuri ikoko munyika ino yeZimbabwe nekunze kwenyika. Nyaya yekudzosa hunhu mumugwagwa haide foreign currency, haide mapasipoti, haide mari, haide kuenda kumaprofita, inongotanga nepauri ipapo. Inotanga nepauri. Muchikamu chino chechipiri Dr. Amai Chisamba nevateereri, hatichadi kunongedzana zvigunwe. Tatanga gore redu mwedzi wechitatu uno ndira ndikurumeka uno vanhu votogogocha mabagwe ka. Saka taakuda kuti tichinyora pasi tichitaurirana kuti saka iwewe sedungamunhu sadhiraivha uri kuitei gore rino kuti pasafa munhu pamugwagwa, saoperator uri kuitei, somupurisa uri kuitei, semapassengers, semapedestrians, sevanotengesa mavendors nevanokumbira mabeggars, ko kumavhileji kwese madzisabhuku madzishe, ko muparamendi. Saka taakuda kuti ike zvino karichidzidzisai vanhu veZimbabwe kuti alright taakufamba gwendo gwedu gwa2019. Izvi ndo zvatoda kunoita vafundisi kumakereke. Muri kuitei nekereke yenyu kuti vanhu pavanofamba Easter iri kuuyai. Saka hatichadi pano kumbopopotedzana. Mumwe nomwe ngaitaura kuti ya gore riya tazorionera manje. Zveroad safety maisamba hazvina maresurrection, hazvina minana. Pfungwa dzemunhu dzinoronga kubudirira kwazvo ndekwatenzi. Ndo yatiunza pano pachuru, takomba churu, tichinzwa kuti imi munonoitei. Ndo zvatiunza pano. Mashoko makukutu. Tese tiri pabasa. Sekutaura kwaita baba Chinoda, tese tiri pabasa. Kune vamwe vanotsundura vakangotanga chete kana nhari kana kunyora kuti afanike zvakazoti iwe wakuzodiko. Ndouya pamuri vaChishaka. Isu semapurisa hatisi kuzodzora tsvimbo nenyaya yekudzora hunhu pamugwagwa uye nezvimwe zvese zvatinoita pakuona kuti mhosva zedu dzadzikira. Isu semapurisa tiri kungoenderera mberi kunyanyanya gore rino ra2019 tichikomba churu pamwe chete nevemakereke,
mayuthi vangave vechikwata chipi chese tiri kuti huyai pamwe chete tionesane. Ndinotenda Mai Chisamba kuti patatanga 2019 uno tiri kushedzwa isu semapurisa kwakasiyana-siyana tichibatana nevetraffic safety council kuti tinodzidzisana kuti pamugwagwa hunhu hwedu kuti hudzoke hwodzoka sei. Saka tiri kuti gore rino 2019 tatanga mune zvakanaka, ngatichiona kuti hunhu hwedu hwadzokera chaipo pazvino. Mashoko makukutu. Vari kuzvipira vana chief superintendent nevese vavanoshanda navo kuti gore rino tinoda kuriburitsa zvakanaka. Muchiri ipapa kune vamwe vaitinyorera tsamba kuti Mai Chisamba muri kuona vachitumira mawhatsapp kuti aiwa nyaya muri kutaura yakanaka stereki. Ona ikombidzo tikuva tapikichirwa ka. Nokuti mazano mapikicha abooka kaya. Zvikomana zviya zvine mabhurugwa anenge aiswa mweya zviya zvinenge zvakabata paseri pekombi kudai. Ndo madhiropi here ameno ndochi anenge akabata kudai. Munoita sei nevanhu ivavo? Nekuti izvozviya izvika hazvina hunhu. Isu semapurisa tiri kuti imhosva, asi hatigona kunge tiri pese pese semapurisa. Ndinogara ndichitaura kuti munhu ari mukombi mupurisa mukuru. Zvakanaka zvikurusa kuti tiite kana inonzi protest chaiyo mukombi imomo kuti kombi inoi haifanira kunge ichifamba kusvikira uyu ari kumashure aburuka. Nokuti panoitika tsaona hongu inoafekta uyo ari kumashure anogona kukuvara, asi inoafektawo kanyangwe nemi muri mukombi imomo, nokuti ramangwana munogona kuona pamwe iri hama yenyu. Mashoko akanaka akutaurwa. Asi imwe chenjedzo yatinoda kukupai, imi mukaona vakomana vaye vakarembera, vapikichei. Mobva mapikicha nenhamba yekombi, toendesa uku. Musambotaura zvenyu navo nokuti vamwe vacho vanenge vakanwa krangu. Vamwe kana kuvarwisa musaite pikichai, nokuti munogona kuvapikicha kunyange muri kure, kunyange muri mudzimotikari dzenyu. Torai nhamba, torai uso hwavo, tinoendesa kwatinofana kuenda. Vakatsvairo tinoziva kuti imimi munobata zvikuru, muri muzvina bhizimisi kumakombi ikoko, muri munyori mukuru ikoko. Seiko zviri kungoti nyangara nyangara? Ava vapa vimbiso dzava kuti pakudzosa hunhu pamugwagwa tinoda kudai. Imi kumakombi mafungei kuti hunhu hudzoke? Ndotenda Dr. Mai Chisamba nenguva yamatipa kuti titsanangudze zvatiri kufanira kunge tichiita sevazvina bhizimisi kubato remakombi. Chekutanga ndinoda kupa urombo pane nyaya inosuwisa yamataura yekuti customer yedu passenger akarohwa necrew yedu kana kuti conductor wedu Windi. Vanhu vazhinji vanomuziva nekuti Windi, asi toda kuti tinyatsogadziridza ipapapo kuti anonyanyozikanwa kunzi Windi ndeuya anenge achidaidzira ari pasi achiti pindai umu tiri kuenda uku tiri kuenda uku. Nyaya iyoyo inyaya yatinoda kuti tigadzirise. Takatonyora tsamba kumukuru wemapurisa wemuHarare nemukuru wemapurisa anoona nezvetrafiki kuti vanhu vari kunzi maHwindi aya kana kuti matouts vakanganisa zita redu. Toda kuti rigadziriswe. Vanhu ivava vari kubira madhiraivha edu mari, vanomamanikidza kuti takura apa, kana usingade kutakura ipapo hauchazotakuri zvakare muHarare munomu. Saka tiri kuti isusu sevaridzi vemakombi, vanhu ivavo hativazive. Taakuda kuti isusu tiimploye kana kuti titore vedu vanonotarisiswa nemapurisa kunzi munhu uyu haana chaakatadza here, haana umbavha hwaakamboita here, haana munhu hwaakamboharasa here kana kuti hwaakamboabhusa. Togadzirisa izvozvo, tovapa mainfomu, topota tichivadzidzisa kuti munhu anobatwa zvakaita sei sepassenger, secustoma yekombi. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Ndichiri pana baba katsvairo ipapo muongororo netsvakiridzo. Pane mumwe anenge ari mukombi asi asina pekugara, anenge akakotamira vanhu venyu. Imi mataura mukati munokoshesa mapassenger enyu, munokoshesa vatakurwi venyu. Ko uyu asina pekugara uyu anenge achiti nokupisa kuno dikita rake riri kuenda pavanhu, akakotamira vanhu. Zvine hunhuwo here izvozvo? Ngatisangane muchikamu chinotevera.